Pazvesa TV wanagirwa sati bekomenti madrama mavideos ama mwanaka onaka iko zvinezvi kisimusi yasvika saka handizive kuti muri kuda dhadha here muri kuda pikoko here kana kuti muri kuda chii chaizvo mbudzi kana mombe chaiyo zvinotoda kari kambudzi tombokokorodza vanhu vese handiti tiri kuda kuapa mainvitation card anenge asina auye nekuti pachichati mbudzika tichatenga kana huku dzakachipa uko kandi ndizvozoka tonyatsokuita kapini pati kedu panapa wazviona kamati aiwa zvinoda mbofara sezvo uri kuonawoka zvinhu zvangu zvisina kutimirira musha waona manje inini manjeka pandiri kushanda ko ndiri kuvatora ende vari kungoshanda vachingoshanda kuti ngaitewo sei vanhu tarisaona ndiri kungovashandisa vachingoshanda iwe hausi kuona mari yeyo yandakabva nayo kunotoni hapana kana munhu wandakapa mari kapani iko zvinezi pane izvi zvatakatopedza kutogadzirisa zvekuti ndingandaenda katotora mari nezuro handiti saka nhasi ndotoenda nonotora mari hapana kana munhu wandinotombopa saka havaziva chinetsa aiwa hapana chinonetsa iwe hapana chinotombonetsa chedu kudya chete hapana auya aita zvekutamba itimu remusombo dhiyaka kungompoka mari kemusombo enda unonomwa koko zononoperera akatenga chiye anzi munochiti chibhodhoro chihombe chavo chimubhodhoro kachiye chekwagresi chiyemadhora here chiye chedhora kaunenge watorit ukamuvharawo kana neka $5 achauya one week achimwa musombo kuti ngaite sei Christmas tichidaidzira zvedu zvatinoda mafaro ega ega mari tichidya tingaite sei kuti ngadii aiwa ndizvozvo vanofanira kumboshanda nekuti sitakamboshandiswawo yangu yayeduwo manje yekuashandisa tichidzi iwe ita zvakati tichingofondoka pasina kana chinobuda chokwadi chaito mudzimai wangu chokwadi ndozvatiri kuda kutogadzirisa mudzimai wangu waona kuti pakadiko ipapa aiwa iko zvinezvika tiri kuda kuburitsa ziredhiyo kana kutoita yekuhaya zifuru dhindi aiwa mari iritata hapana chakatomboipapo dziri sei arise palevu gulezi muri sei pariraiti zvapo handidika aiwa ndiri kuziona regai mbodzika kudhaza uko muchazondoona henyu bhoo zvekuti handidika aiwa ka1 bhoo ndokuona Simobo, mira. Hapana ba, zisei. Taito yamba kwako man. Amai ndasiyoma muri man. Ayonga izika kuzasu. Ndodanda zouya hapa. Ndo mataipesana man. Ndapesana kuti kuva dedi. Taipesana. Sazwira zi? Hapana. Hapana uzandada ndikati chacha ndokuita marani fasta. Hatisingapedze nguwa waka. Mdhara uyo aufa. Atoripo padeni izvo ndatomaripo. Chikora branda izvozvi. Yes. Mari yedu. Pana mumtipa kuti pane gete. Aiwa tikazina ndatombomuratidza. Ande kumaredo. Mari yedu takashanda iswa kumana ukabuna basa ubva pa concrete. Kusvika pakuvaka pese kuti Razi gepe rakaipa mandori kati asvika unye kuruma uchifuridzira. Ndiswida munhu ngapoe mari. Aiwa bana kadiwe. Iwe last time ndiana kampondora hamuna kunyarara. Aiwa tikasaka tinyarari. Indikasvika chanyarara ore. Aiwa kisarumwe uchifuridzira. Aiwa hande ndomuona tesa zoitwa mari yedu ndiwe. Ngoma iyo ndichitodawo mari yangu ere. Munhu esafuta mari yake bosi munhu esabana asashanda. Urusasi asuri mari ndiya. Amen. Tesa takashanda. Kuona chaizvo here nei ndokavakomana tukomana twetu twandakashandisa handipo uri kuzinzwa here mudzimayo unongoti foni yapinda izveso muchingodai so vabva vatotera kune foni vatodaidzirwa zvinhu zviri very emergency wazvinzwa here munyatsohwanda imba imomo pakanyatsohwandika usataure kana andombotauri mwana akauya mutsindidze oright ndomuudza aina kupukota mwana kanobva kaonekwa kachibva kukono kutaura yakuni pakaya vanhu tsvaga dhedhi wako ita dhedhi avapo vangobuda vafonerwa handiti usatombotaura kuti vanga varipo pano izvezvi zvakaoma zvataitirwa dhedhi wako ina notama vakangoya chete ita dhedhi avapo
Hunga wakubvunza futi akunazongorotomoka. Wazona. Iwo ndinoda kuita. Andomona. Asi. Tuona ta. Rishwa tuamoni. Singa jeuni chichatele mukadzi wake nditorisa amwe apa. Ya sakaripo. Tizongona zvakamira seya. Gogo yapa abuya. Oi. Maswera sei. Taskera. Ndise. Bana. Ambe Mdhara varipo. Vabuda wafonerwa kubasa kwawo kundokowanzi wauyo kusaka wangobuda zvechopuchopa. Nguva iko apa. Amai manje amuna kana chinguva ini ndinoda iwoyo. Unaona akagara apa. Apana mbumira mushida kutaura vanhu varume savarapo vakashanda. Anomukuzvinzwa mai. Ndinai nazvo ini zvamukuita zvekushanda. Vakashanda anomukuzvinzwa mai. Varuda mari dzavo. Nai. Kuneni kana kuti kune murume wangu. Murume wenyu mari kuti alipo pana iwo watu wamona. Yo we. Amai. Chi. Amai ka. Mukaona varume vesarapa. Vakashanda amuruzvinzwa mai. Kuneni. Amai murunyasonzwisisa. Murume wenyu. Ndiwa munoonana naye kana ndadaro. Iba mai msade unyepezera ngware. Tuna mari yedu pana apa. Kuda kutamba neseri. Ira man. Aiwa simama uti mimi. Munhu ndomuna akagara pavatwa. Ndakagara Zvekuti vafonerwa ka. Atoona. Azichashanda. Gepi ritongoripoka. Right. Ngatipinde iyo. Taura. Ngatipinde ngware mutaka chokubasa. Mirai. Amurambe. Ambeoneka. Tinyariwa anditi. Ndakunya Asambatana nemiri wenyu yaiuku. Mimari yenyere mukabbo muri. Tiri wabereka. Makashanda munogara ndomi yedzo kai. Makashandira ndiani? Muita zvekutamba ngaiyo. Mabya arabe vantu vavo. Ndimi mari yangu ene amai we. Andi muriona. Zvachinzo enda kupi? Ndiwe dissection. Ndimo turusi. Hapana kubasa kwaenda. Hapana kubasa kwaenda. Ndo zvinhu zvacho zvakashandisa. Spirit of foundation. Izvo uruzvona. Saka arudzi Mdhara aenda kubasa. Ugare pasi simuka ugare pasi. Aiwa tinotsvaka munhu. Izwa nyaya iripo. Wakomana. Andi munondomba maki. Ndomba maki. Zvinhu zvakaenda siyo right. Unofunga sei? Spirit level aiture. Nemari yedu anayo. Unogara munhu isazvitsaka mari yedu. Shaya munhu ane mari yedu yakaona takarobva kuconcrete. Kagondo. Akaite pushing tray. Aite kagondo ako. Kita siya baba. Ngatakure kagondo ako. But muri kuonera mani. But muri kuona aka inokusatu kwangu amene mimi. Iwe ndawo. Yo, naka radio ka. Kanoiti. Indo anaje kutora. Kanoiti. Inira jecha iri. Ayo bachi ya. Akavandoka ndakutora. Ini radio natora. Aporunyazo kapiwa. Musha Quality. Quality man. Asamana zvese zvinhu zvamuri kutaura zvazvina nebasa rese. Chifu. Ndakumurwadzisa manje munhu. Tomurwadzisei. Waiziva manje. Ndotomurwadzisa. Akabatsirwa kabhutsu kari kubuda nepapa. Aka ndowanika anako manje. Asikabvisaka. Iwo unotoraka. Nini kabhacha. Nekabhutsu wako. Izonzi. Garira ipapo. Ndakagara pasi. Garira ipapo. Wogara basa. Paka garira ipapo. Iwe ndonekuzama kuita sei. iwe tambokudza iwe. Tichikwache wasina. Iwe ndorera kudzanya. Uyu ngatipe mari yedu. Ngatere munhu mana. Hapana kutera munhu aenda kudhara man get away. Pazvisa TV wanagirwa satipe komenti madrama mavideos nemakomedi advertising entertainment.